require giving. There are kinds which require change of character. What kind of a solution does your problem require? Do you understand that? These are principles that are in the Word of God. Now, we have read from the book of Genesis, chapter 12. The Bible says, God said unto Abraham, leave the place of your country and go to a place which I shall show you. If you are going to understand the background of Abraham, Abraham was born by the father called Terah. And Terah was an idol worshiper. Abraham grew up in that environment, seeing his father worshiping idols. And his father was a commander of the king in that place where Abraham was born. And Abraham was watching his father doing things every day. And the time came when he said to his father, you are worshiping a God that does not talk. He doesn't move. And what Abraham did was, one day he went and he took a hammer and he began to destroy all his father's gods, the idols that were in his temple. And he took the hammer and he put on one of the idols and he tied the hammer in the hands. The father came back, looked in his temple, and he saw all his gods were destroyed. He came to Abraham and he said, who destroyed my gods? And Abraham said, the bigger God was angry with this, what the smaller gods did. So it is he who destroyed these other gods. And the father said to Abraham, these gods cannot move. Yes. How come you are saying it is the bigger God that destroys the smaller gods? And Abraham said, so you are worshiping a God that does not speak, a God that does not move. There is a better God that you must worship. And during that moment, the father made that issue to be known to the king. And the king said, Abraham destroyed my God. And what happened was, Abraham was then arrested. And he was put in prison. And when Abraham was in that prison, an angel appeared unto Abraham. And it came. And it delivered Abraham. The Bible said to Abraham, I am the God that delivered thee from the Ur of the Chaldeans. Listen to me. Ur of the Chaldeans. These are two words joined together. The word Ur and Chaldeans. That Chaldeans, it was a prison where Abraham was put. And they took Abraham. The word Ur, it means fire. So Abraham was taken into a prison and fire was put in the prison. They wanted to kill Abraham with fire. And Abraham could not die. And the angel appeared in that fire, which the Bible calls the angel that delivers from fire by fire. And the name of that angel is called Uriel. From the word Ur of the Chaldeans. Ur means fire. El means God. So it is the God of fire that delivered Abraham from fire. And Abraham began to walk. Over Abraham, wakuda mujeli, delivered angels. Abraham left his father's place running away because he wanted to be killed by the king. And while Abraham was on his way, Lord, Nantera baba wake, chuma yake ni baranda wake, wataka kufaba. But remember kutumali wati, udamu nyika ye manzi baba, nyika ini amatako, Abraham achibuda ndokutora nani amatatizi sare. Wataka kufaba nacho. That's why you see along the way, Terah it to die. Because God never wanted Terah and idol worshiper to have any influence on Abraham's worship. And God killed the father right there on the way. Abraham afamba. Ana loti ne mkazi wake ni baranda wake. Abraham achifamba achienda. Ndo pataverengesa maji. Pasonze Abraham ndo ashika panjiro. Ya akashika. Njimbo yacho yaile vanhu vainzi Canaanites. Vaigara in that land. Listen to me very carefully. Once they got into that land where the Canaanites were dwelling, and God spoke to Abraham
And he said, in this land where you are staying, I shall give this land to you, and even to your seed, to your descendants. They shall have this land where you are in. Nyika iri kupromise kwa vanhu. Uri kupromise kwa munhu naMwari. Inotorere vanhu kudhara. Auna kundizwa. Nyika iri kupromise kwa Abraham naMwari. Inotorere vanhu kudhara. Hakuna chinhu chinorwadza chekuti kuna akaprofit kwa kuti achadrive mota pachine waya wina ivi. Moment yatiri kuprofita kuti uchafamba nemota kunotorena ari kuidriver izvozvi. Pane zvichaitwa muchadenga kuti ibude muruoko rwake yopinda muruoko rwako iwewe. And Abraham passed through the land up to a place of Shechem, up to the plain of Moreh. And the Canaanites was then in the land. Canaanites akatovaka dzimba. Mwari ndokovasiya vachivaka. Aine urongwa hwake nemumwe mukomana anonzi Abraham. Ndopa panonzi neBhayibheri, for the wealth of the wicked shall be gathered for the righteous. For the wealth of the wicked shall be gathered for the righteous. So the Lord will leave a wicked man working, not for himself, but for somebody who is righteous somewhere. No profit of life you want to maskatanas. Kuna alikuwa kaimba alikutoivakira iwe onestara Jesu. Kuna chaipota mota kwa uchapana chiuzira iwewe. Anamili yako ikadarika hapa maringa Vakenani vakanga vari munyika iyo vachigara ndokubva kwauya murume ane mukadzi wake nevasevenzi vake pavari kupinda vachinomira kudai so. Next verse. And the Lord appeared unto him and said, Mara musi kuziva kuti nyika iyi ndeyevaridzi. Mara kutoziva kuti ndeyevaridzi. Ndoda kuti uone meti dzemweya marwadziro adzinoita. Wakabatana ruoko nemurume wako muchifamba. Kugoita anoprofitwa kuti ucharohwa. Pachine wachaina. Woita wiki mumweya. Koita anosekiwa marriage. Yakadirectwa kumba kwako iwewe. If you are not going to be serious in the things of the spirit, am I talking to people? Nyika inotorine vanhu. And the Lord appeared and spake, unto thy seed will I give this land. Koma Canaanites amusikaone. Canaanites amusikaone. Pamuri kutaura kuti ndichakupa nyika ino ine varidzi. Ndo matorerwa anoitwa pfuma munyika yemweya ayo. Ukaona ukaramba wakadzungaira pazvinhu zvemweya, you work to gather things for other people. Ish. The next thing that Abraham did is a secret now that I want you to understand. Now, Mwari ndokusvitsa Abraham munyika yake yakapinda. Ndobva Mwari amuti panzvimbo yawakamira iyo ndichakupa nyika iyi, ndoipa nekuvana vako. Can you see that? Abraham ari kuprepare kuti vana vangu havaiti maroja vasati vazvarwa. Kuna nababa vakachenjera vanoziva kuti ndisati ndane chibereko ndinogadzirira mwana wangu in the spirit life yaachazorarama auya panyika. Chikonzero wakatangira panorwadza nepanorema peupenyu. Vako baba havana coverage vakaita naMwari pamusoro pavachabereka. Asati ane mwana Abraham. Ndobva nyika ichapa mwana wako. Zvoreva kuti tinogona kugadzira upenyu hwevana vedu tiri pano nevasati vazvarwa. Vazukuru vedu tinogona kuti temere life yavachararama vasati vauya. Kune covenant dzakadaro munyika dzemweya dzaunogona kuita nhasi kuti unotaura kuti vana vangu havanetseke kuwanikwa, vana vangu havanetseke kuroorwa, vana vangu havanetseke kuwana mabasa, vana vangu havanetseke kuvaka dzimba. Unogona kuzvigadzira mwana wacho asati aberekwa. Ndozvakaitwa naAbraham. And the Lord appeared to him, unto thy seed will I give this land.
this was a prophecy because the word was not fulfilled the day it was spoken. That means it was a future word. And Abraham was supposed to have the wisdom to understand how to secure a future prophetic word. Many people, you will discover that when you dream a bad dream, it comes to pass. But when you dream a positive dream, it doesn't come to pass. There is the secret. And Abraham built an altar. What is an altar? An altar in the Old Testament, it was a structure that was built by stones. Waitora matombo motenga kuvaka chini pamusoro pacho poita flat ndo pamusoro paisirwa masacrifices. Kana vakuda kupa Mwari zvinhu vaiendesa paaltar, because the place of altar was the place where the spiritual communicates with the physical. Are you getting me? An altar was a structure where the physical interacts with the spiritual. They were not giving their offerings anywhere. There was a sacred place that was chosen. So you get to that place, you have to build a structure. And on top of that structure, that's where you put your offerings and your sacrifices. When you burn those things, the smoke was going higher. And when the smoke goes higher, it was believed that God has received your offering. Kwakusina zvikopo zvaitora mawai zvokukwira nazvokudenga no zvaipiswa paaritari. Paaltar ndo paibhilivhwa kuti kana chapiswa chatabiwa naMwari. That was the Old Testament ways of altars. The New Testament, if you go to the book of Deuteronomy, the Bible says, God said, when you dwell in the land of Canaan where you shall be, I shall choose a place where I shall put my name there. And there shalt thou bring your tithes and your offerings and your sacrifices and your contributions. I shall choose a place. And then there shall be a place which the Lord your God shall choose. Offerings are sacred gifts. They are not placed everywhere. They are chosen places for sacred gifts. They are not put everywhere. And God said, when you shall get there, I shall choose a place to cause my name to dwell there. So the place must carry the name of the Lord. The place must have the name of the Lord. And God said, on that place, my name shall dwell there. You are not getting it. Giving, even to the poor, to the needy, is very good. But there is a way we give to God. There is a place that the Lord has chosen where His name dwells. All right. A place. I shall choose a place where my name shall dwell there. If you don't believe that places are the same, if you believe that every place is the same, God is omnipresent. He is everywhere at the same time. That means the unbelievers have God. If you believe that God is everywhere, His presence is the same everywhere. That means even the unbelievers are born again. They have God in them. There is a special presence of the Lord in different locations. Are you getting me right? There is a special presence of the Lord in different places. So God had to select a place where offerings, tithes, contributions, and the sacrifices were supposed to be put. Can I have KJV? I want to see something here.
shall be a place which the Lord your God shall choose to cause his name to dwell there. Thither shall you bring all that I command you. Your burnt offerings, your sacrifice. That means a burnt offering and a sacrifice are two different things. And your sacrifices, your tithe. Tithe and a sacrifice are totally different things. A sacrifice is a sacrifice. A tithe is a tithe. These are not the same. And God required the tithe. He required offerings. He required sacrifices. He required the heave offerings. And all these type of offerings that are being named here. There is also the vow. It is a pledge. So the tithe. So the sacrifice. These are different kinds of offerings that the Lord wanted from his children. But they were not supposed to be given everywhere. There are people who say, unless very pastor, I will choose my name to dwell in a certain place. And on that place, that's where you shall put all the givings that I shall command from you. Taking care of your mother and your father, it's a responsibility. It's not giving to God. Giving money to your brother is your responsibility. It's not a giving to God. Yes, Papa. You must understand the difference between a sacrifice and a responsibility. Buying a suit for your mother, sending your money every month to your father, your mother, it's your responsibility. That one does not need you to be born again first. Even if you are an unbeliever, you still do that. People that don't worship God are still taking care of their parents. So when you are doing it, don't say, I'm giving my tithe to my mother. Your mother, there is no name of God that dwells there. There are chosen places where the name of God dwells. So now, right in the Old Testament, we had a place, a structure. But in the New Testament, we are no longer erecting those structures of stones. An altar has been changed no longer to a structure. It is now a place or a person. Right. Two things. Where we come here to worship God, this place is an altar. Yeah. I hope you are getting me. Yes, Papa. Your man of God, your woman of God is an altar. An altar is simply a place or a structure where sacrifices are put to be received by the divine. And these are special places. So in the New Testament, an altar is now a place, a structure. It can be a sanctuary. Number one. Number two, a man of God or a woman of God. These are now the altars of the New Testament. Now Abraham, ndokubva anopinda panzvimbo. Mwari wataura zvikanzi pauri papa ndo nzvimbo yandichapa kupa ndoipa nekuvana vako. Mwari achivimbisa nzvimbo, ari kuvimbisa muine vageremo vari kutovaka dzimba, vane maproject vari kuita mashopping mall, but kugoita mumwe anogamuchira izwi raMwari kuti chiri kuvakwa icho chiri kuvakirwa icho. Naari kuvaka hana chaari kuziva ndiri kuvakira munhu. Abraham achisvika ipapo, nditeerera. When Abraham got there, achinzwa izwi raMwari, haana kusimuka kunoudza shamwari dzake kuti Mwari ataura nei. The first response yakaitwa naAbraham to the voice of the Lord, he built an altar when God spoke and he sacrificed. The sacrifice that Abraham did when God spoke to him was to secure the prophetic word given by God. Altars are places to secure destinies. If your altar is hungry, you are not fitting your altar. Your future is at risk. Anybody
Anybody can alter your future if you don't have a relationship with your own altar. Your future can be altered by anybody. Abraham achisvika munzvimbo haana kutanga nekuvaka musha. Nditeerere. Abraham achisvika munzvimbo haana kutanga nekuvaka pake pekugara. Wakatanga nekuvaka aritari. Anozviziva kuti chinotangwa haisi marriage, iaritari. Chinotangwa harisi business, kunotangwa nearitari. Chinotanga hakusi kuisa pastatus kuti ndaroorwa. Chinotangwa iaritari. Paaritari ndo panosecure the blessing that the Lord has promised you, that the Lord has given you. Hamusi kundinzwa. Pane rimwe gore ndobva munhu atenga mota yake, ndobva auya nayo, ndobva asvika pamba. Deti ndava kuzokuradza mota nayo. I got into the car and I began to pray to bless the car and to dedicate the car. And I said, wow, congratulations. Thank you, thank you, thank you. And the Lord told me, this thing will never going to last. Even after my prayer, he still lost the car. 2-3 days, 4-5 days, then Zamakali Karita anataka kuta mistake pamoja yako. Atoraza chose. Masua ndo bafamu. Then the Lord said to me, if you leave him like this, you are not doing justice. Call him and tell him. No anamuza ngatunoziva day wakauya ndimota. Yakanamatira motikari yako and you never raised an altar for your car. And what happened? Ndava chinonetsa ndikakuudza kuti dyigarira motikari yacho unoti mapasa akudama. Saka pane chimwe chikoro chatinoita chokuda kukusiya. Unozati mwana akanziregedza apa panopisa, regedza panopisa. Anda kunzwa kuti pamunotirambidza kubata pakagoita sei. Saka kune kudzidza kuviri. Kumuti akuda kubata unomurova, uregedza kubata. Patiko kunonetsa dzimwe nguva, kosi kune dzimwe mwoyo yakaoma. Unomusiya ubata. Paunonzwa uri kubhedhurumu achichema uziya kuti isitofu yabatwa. Achiita maduhano ake ekutsva. Chero ukachinyarara kubva deiro, anoziva kuti apa pabatwa. Because in life there are many ways of learning. You can learn by instructions or you can learn by pain. Okay. Situations and pains can also be a school to some people. There are people who don't want to learn from instructions, they want situations. Anoda kutanga kubahiwa, oziva kuti apanoba. Avadi kuudzwa kunzi apa panobayo usafambilepo, vanoda kutanga vabahiwa. Listen to me. Ataura kuna Abraham, haazi chero pastor, haazi president wenyika muridzi wenzvimbo yeKenani, audzwa naMwari. But Abraham unoziva kuti kana shoko richinge rataurwa naShe, kune zvinoitwa to secure the word to come to pass. Ndosaka uchiona kuti vazhinji venyu makaprofitwa upenyu hukuru, but hamuna kuwana nanhasi uri kuchema, but wakatakura izwi rechiprofita palife yako. Wakavimbiswa kunzi murume achakuroora, akadai, but chawakawana iko zvinezvi. Unotokamuka usiku ukachitarisa kudai so. Unotuka dhera wakadzora wakatikana neniwo. Kana Mwari akataura, pane zvinoitwa. It is on the place of altar that you secure what God has said to you, so that the word will come to pass. Aiwa, listen to me. Ndine mama ndakasangana nayo musongero. Ama yakamboya ku spiritual exercise. Atina machena. Ndobva taibatsira. Ndobva ama yaudzwa kunzi zvakati ngazviitwe. Nekuti zvikasaitwa izvi ndaona basa rapera. Uye ndaona mapinda mutsaona. Mweya ndobva wataura. Vakuru ava ndobva vaenda.
If you have many voices that speak to you, you end up in confusion. I don't have a problem of having many pastors, but what I know, you end up in confusion. I don't have a problem of listening to many, but doing it will end you up in confusion. That's why Paul said, for we have many instructors, but only one Father. Yes. You can listen to many men of God, but you must submit to one Father. Yes, Papa. Anything you can hear from anywhere must be confirmed first before you believe it. Yes, Papa. Yes. Otherwise you can end up in confusion. Nova, my last week. First thing you do is now I got one and so I just I'm but I can't have spiritual system. So I said, I got an accident. So this was like a pair. As well, parent of a town. Mutaka para. Papa. Chinenge chaita kuti zvandareva zisanoitwe kuna baba vamwe vakateerera. This thing I will say it with my eyes closed and with my eyes open. If it comes to matter of spirits, I told you already, I am a master. Yes. That way. Last year, I saw one of the mines collapsing. And I saw many people dying there. But let's pray that people will not die. And that none of you should be involved. Wakatozotenga. Right? Makazopina msaona basara kapera andako taura ere zikaza makazitaura ibaba apa zikaza problem yangu ndekuti ndiri kuzama ma business esa ndiri kuzama but apana ngokudilira zvinobonesa munogona kubva panapa ndokuudza kuti ndamunogadza zvakadai. But munoziva here kuti muchibva pano inu muchienda muchibva pano muchasangana nemufundisi achakuudza kuti mhanza zvaanotaura izvi isonidira pfugamai baba amuvhangeri uyai amudhikono uyai secretary uyai baba vane mari toda kuti sumenyawo kuna mari baba kuturika kudai so kune zvandinoziva zvokuti kana zvisina kugadzirwa chero mukaita munodzoka kana makazvininipisa muchadzoka kana muine pride muchazongosvika pakufa nepride yani yenyu. Imwe hama yonzi yawanikwa ika zvandinoziva zvirapa chero akawanikwa nengirozi uye anodzoka ikati kana zvatiri kutaura zviri nhema uri kuona mota chena iri panzamba iyi ngativerenge imwedzi kana iyo yadarika unouya kutora mota chena uenda nembao unya waitora wodrive uenda nemba kwako iri panzamba unondiudza kuti ukaona waita dhimoni rinokuudza kuti haurori ndokuudza kuti mabisirwo arinoitwa ndeaya neaya iora ndagara ndisi pastor wako kutanga waina machiva richikobuda but ndosvika when a master comes and he will tell you the formula to take away the spirit from you and place it somewhere and you still say prayer will work, you always manifest. And you can't teach a demon the gospel. You can't preach gospel to a demon. It will never work. I will know that as long as that spirit is still having residence in you, whatsoever you can try. Chero kanzwa wani demoni rekusaroro warega inobatsira Yohana Scout. Ari kurambidza kuwana mukomana anokurora. But you know kuisa kuna wako asiri.
unotodiwa nebhinya jeira unonoka kusevha chikafu ziso rinobuda iri munhu agonzwa kuti panapa zviri nani ropa rideuke zvako mvura yangu yanonoka unourayirwa musauti yawandisa kumurima kunze kutambisa sauti yangu sauti sauti inogota mugouya kukanseling so makagara pamberi pangu muchizama kubvunza kuti chanetsa chii baba inanzi munhu anondiredza akauya panapa kuzondibrogesa ko vaita sei kuti maisiro ake sauti mumuriwo baba ndikutoona hapana chandinoita munhu sauti ipapa iwo ugere padivi kuzama kuti asi pastor sauti akoti kwalapo sauti ndiri kushanda sauti inelisa munhu kumba anokudzai mamhepo kana aripo aiwa unoshingirira kugeza kubuda padzapa ugorova sitepu yechisikana nechino kusvika muGP yako kuti s achisvika pauriso uchifunga kuti zvaita kunzi makadii mani ndokumbira unzira inoenda kumatiripeti kutange kubvunza kuti nemapfekero andakaita ipapapa uri kuona mhaipo pana ndava ndimona harina basa nemekapu rinouya pamusoro pemekapu rokudibira neumhaipa vachiuya vadiki kwauri vachiwanikwa vachienda uchishaya kuzati koinei vari kuonekwa mhai Mother's Day.